Kulian TV. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare, another day, another we. A lot is going on, saka ndati tingoonesa dzimwe nyaya hadzidarikwa nadzoka because ndikatokudarika ende ndakutoita utsinye unoziya, saka it's better kuti tigare tangoita zvatati chingoita mazuva ese. Now pane nyaya iri kunetsa panapa, nyaya iri kutenderera panga pakusungwa kwa Prophet Walter Magaya panapa, saka pakazotanga kubudiswa imwe tsamba ichitenderedzwa nevanhu vachitaura kuti zvoni hanzi Chivhayo ari kudiwa futi for investigation. Saka tsamba iyoyo yakazonzi ndefake, but after yadismisswa kune word riri kubuda riri kunzi ZRP yatoiswa pasi, yatopinzwa busy kuti ikwanise kumhanya ichinodenounce chistatement ichocho chekuti Chivhayo ari kutase ari kutsvagwa because tsamba dzacho dzakada kufanana. Kasaka anonzi imi makadaura makanyarara, it means munenge mune chekuita pazviri. Now according to this guy panapa ndiye ari kubuda ari kuconfirma. These guys vanogara vachingodzifambira nyaya dzacho avataura kuti police Zimbabwe in hot soup and they have been forced to deny a statement that the communication department had about Wikino Chivhayo. It is like touch not the son of a king. Fraudsters Moses Mpofu and Mike Chimombe are awaiting sentencing for messing up nemwana wechidoma. Zvakaoma. So ndo statement randiri kuona riri kubuda panapa. Saka paronzi ayo kana makuningirikana zvinhu tampai naumwono kuna kubata pamwe mazita. I don't know. Ye touch not my anointed word. It looks like iri kushanda. But ndiri kuti kana chiri chokwadi tichadzidza nekunzwa zvakawanda. But without wasting much of your time, tikuona imwe press statement panapa iri kubuda neku Citizen Coalition for Change yashabangu yakasara iyo iri muparliament vachiita izvo vanenge vachiita pavanenge vachingwavha mahustles, vachingwavha opportunities. Vari kutaurawo pamusoro peimwe tsamba kana kuti pamusoro penyaya yakaitika mutsamba yavo, I mean pamusoro penyaya yakaitika kuparliament yema MP avo vainzi vaimba kuti 2030 ndea emasoni 2030 song yaimbwa chacha muparliament nema MP vachiklepa maoko vachita sei vachitamba ajigija, I mean whatever that they were doing in parliament. Saka pakambobuda pachitaurwa naWende, but I will go to Wende. Now let me start with this one, with this statement. The opposition progressive parliamentary wishes to correct recent misinformation alleging that opposition members of parliament participated in singing a song during Sona presentation encouraging the president to extend his term to 2030. The accusation is entirely false and misleading. The video in question clearly shows that only certain members of parliament from the ruling ZANU-PF were involved. Moreover, standing orders of parliament explicitly prohibit members from singing during a sitting of the house. Given this clear rule, we are surprised that no corrective measures appear to have been taken by the chair to restore order. The failure to enforce parliament procedure raises serious concern about consistency and the protection of the dignity of the house. It's like rato drama. You know, drama. Now, as of now, the only person that is going to stop 2030 is Mnangagwa himself. Ndiye gane simbari kutaura kuti iko zvinezvi I'm tired, I don't want to proceed in the 2030 because it's now everywhere. Ma MP akadya mari akusina chamirira mumwe. Zvekuzonza iwo zvanga zvichiimbwa tisiri tanga tichiimba ndozviziya sei. Isusu tine short memory, atende tine problem yekuda kunyatsoningina. Takaratidzwa mavideo tikatoona kuti vanhu veopposition vari kuzviita izvi. Zvekuzoda kuzobhilifisa netsamba yacho munoteererwa nani. That is the thing now. Chinhu chakatoningirikinwa kudhara, chakakabirwa kare. Vanhu vese vanga vada kutombotira kusa hope kuparliament, ndipo vakatozoona kuti there's no hope in parliament so far because akutorina MP wacho anokwanisa kumira achibatsira kumiswa kwe2030. Akutorina. Saka zvichafamba sei? Chichi chazoitika? What's next? What is the way forward? Apana, there is no way forward now. Chinhu chatongosara kutongota komana vaite chi? Yavari kutongoda kutongoita iyoyo yelife yavo. Zvinorwadza. It's sad because asi nyaya dzekuti tingaswera chinhingirina. Right, let me quickly go to Chaton Wende toona kuti ari tokudini nyaya iyo because ndiye akatotanga kuda kubuda chiramba nyaya iyo. Saka I'm sure is the one also akatonogadzira kunyora zitsamba iro because atati aiwa panotorambidzwa futi kuti vanhu vange vachiimba muparliament imomo, saka taitoda kutoti pange pachiitwa something.
A blatant lie is being spread by ZANU-PF digital troll army that Triple C MPs joined in singing ZANU-PF songs during the SONA debate. For the record, let's be clear, not a single opposition MP participated. This is a classic disinformation tactic to demoralize the opposition base and create false equivalence. Mashoko ari kubuda ari kutaurwa ona vahwende panapa ari kuti tangana munhu utaona ku-opposition anga achiimba 2030 panapa. Ndikatoona kuti maZimbabwe ari kumuudza kuti kudii tibva tadzokera kune nyaya imwe nemusoro because these guys hazvina kana musoro wese. Who else is pushing this lie, surprisingly, is being amplified by certain opposition X accounts, but their goal isn't to replace ZANU-PF. Their mission is to replace the discredited fellow opposition Democrats who hold seats in parliament. They are not freedom fighters. They are political mercenaries. I don't think anyone in parliament. This is something, let me say it's nonsense. Which opposition are you talking about, Baba? Wende garai pasi makanyarara muri kuopoza ani imi muri kuda kutovota ne ZANU-PF. Hakuna opposition yakadaro inotuma Chabangu kuti aparadze opposition, then mozoti mava opposition gara pasi we wende ndo mashoko ari kubva kune maZimbabwean umwe ari kuti, but honestly, honorable, those who are in parliament on Chabangu ticket, are they opposition MPs? Even the ones who openly are on Chabangu side, even though they are elected on Triple C ticket in 2023, mubvunzo yekuti akwanisa kuipindura because he is one of them who is under Chabangu's ticket. Himself, he can't oppose Chabangu right now. Anozviziva, he can't cross line raChabangu izvo. So hazvitoite kuti atozviita because zvakangoitika izvozvo anobva adzokera unoswera akaita se akakula ari kuplot kwake uko anenge achiti ndikurima ikoko. But there is this thing zvanisina kufarira. We don't encourage these guys, please. Ndabatwa ne this act yaitwa panapa ne this Chaton Caston Mateo. Yes, it's Caston Mateo. Apa mudhara wemari. I mean mudhara munomuziva mese anoita zvekuimba. Kwakumupa $100 kwakutotora photo kwakutoposta on social media. Why nema MPs mimi? Ndakabvunza kuti chamamboita izvezvi chii so far. Chekuti mangoitirawo vana veZimbabwe. Wautobuda unongomapa munhu $100 wakutonaita uri worth kuti unotorwa naye photo ubva wasendera nyika yese shwa. Zvichabatsira these guys my Twitter account zvavo zvine zvichitoapa mari futizvi. Saka hapana, it's more like zero. Otorwa photo nemunhu obva wati chinonzi chawapa nerudyire ruboshwe ita rudyirisa itawo chawapa neruboshwe ita kuti rudyirisa zive. Masiyana chiko nenhingirikini nezvigananda zvacho, masiyana chiko nevanhu vacho venhingirikini vamune muchipopotera vanhu veZANU-PF. Ndakanzwa muchipopota vamwe chiti ko wikini vari kuzviitira zvekuti akapa munhu mota obva aposta obva anhingirikina kwandi kana achipa nemoyo wese andiki ngopa chinyararire. Iwu apa munhu $100 Caston Mateo kwakutoposta munhu wacho kwakutoisa photo like apa dai munhu wacho ari zera rekuti nhingirikini tikutaura a man who is old enough to be his father ari kumuposta ipapa andandiri pazindoga ndichidya sadza saka penda ndidya sadza ndazodzwa kuti mudhare uri kuridza mumota mako anototengesa maCD paserap ari padhuze newe mutarisa umuone hanzi ndobva ndatoenda ipapo ndobva ndatomupa $100 ndobva ndato iwe zvine basa rechiko ko vanhu makazovaudza vazodii. Ini ndikutaura kana muchiposta vanhu at least itai something, do something chiri reasonable, do something chinobenefita munhu. Wamupa $100 wamuposta, what's next? Mupei kana nhingirikini kuti it's now ndakutomupa 100, let's donate towards him, towards his musical career. Ngatimubatsire kuti aboostike career yake adzoke mugame. It makes sense kwete kuti kumupa $100 obva uposta ukuposta chicho unoposta ipapo. Opposition vari right zvezvo ma-MP vakasara venhingirikini vakasara muparliament. No, they're not even opposition food. Why are we abusing the word opposition? These guys, they're not even opposition. Are they normal? Why are they doing this nonsense? Unopostere munhu. Why? Nakidze man. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.